Kana yatotanga. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndinotiwa Washington Marimira, baba Isabel kana kuti Bhozhongora correspondent weZBC National FM. Mhuri yeZimbabwe, ndirimo mukati meguta reHarare kwatinoshevedzera kuti kubudiriro 2. Mhuri yeZimbabwe, patinenge tasvika kazhinji tinenge tiri mukati mekushevedzwa kunzi pane zvaitika, asi vakawanda vanotaura shoko vachiti izvo mbudzi kutizira pavanhu kana kuti kuberekera pavanhu hunzi ndidzingire mbwa. Zvinenge zvaoma, vakawanda vanoda kupinda mukati mevamwe kutaura vese kuti tingabatsirika sei pane zvinenge zvichiitika, zvinenge zvichinetsa, zvinenge zvichirwadza nezvinokonzeresa. Pano patiri mhuri yeZimbabwe kubudiro tiri mukati meguta reHarare, titori parufu. Ndofunga mukatarisa vanhu vese ava, mukatarisa vanhu vese ava, mhuri yeZimbabwe, vanhu vari kutokuta imwe mhuri iri mukati mekufirwa, mukati mekuchema, asi nhamo nematambudziko zvakagara zviripo, mhuri yeZimbabwe. Asi ukazoona mama kushedza vamwe kuti chiuyai titaure, kureva kuti panenge pane zvinenge zviri kuitika. Mhuri yeZimbabwe, sandataura mashoko akawanda, baba namai mukatarisa henyu uko kuti munyatsoonekera, handiti ka? Vanove ndivo vabereki. Mhuri yeZimbabwe, zvakawanda zvimwe ndingataura kana kusiya, asi ndangoti ndisvitse kwamuri. Tiri mukati mekutaura, asi baba naamai vari panapa apa vanokwanisa kuti vataure zvakawanda, mugonzwisa kuti zvipi muri kwamuri ikoko, munokwanisa kutibatsira kuti kana kuri kwenyuwo mungazviita sei. E, rega nditenge ndichiti makadii zvenyu amai, makadii zvenyu baba? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, muri kuvaona baba naamai avarapa. E, ndaamai pamwe chete nehanzvadzi yavo vari mukati mekuchema kuti zvakamboitika, kuti vanhu mukazvinzwa mungabatsirana navo sei. Mama, chii chamboita kuti mushevedze vanhu? Chii chamboita kuti vanhu vaungane pano? Ndimi makasunga kutaura, ende makasunga kuti mutaure zvinonzwika kuti nyika igonzwa kuti mungabatsirika sei. Simudzai zvenyu izwi renyu mama. Tinotenda Bhozhongora. Inini ndiri kurwadziwa, ndine mwana wangu mumwe chete wanda ndakabereka, ainzi Kero. Mwana uyu ndaigara naye pano, akatoita vana vake vaho vaviri. First born yake iyi ndeya 2008, second born ndewa 2007. Ndaivachengeta pano, uyu ana baba wake, ana baba wake. Zvadaro mwana wangu uyu taiwirirana, tichiita zvese, tichibatana, tichichengeta vana, asi paakangobatana naamai vavana achitengesa hove, achindichengeta pano, baba vepano vakanga vaendawo kwavo, aindichengeta. Handidi kunyeba, Krisimasi taitengerwa mahembe eKrisimasi, tichidya, tichiguta, achiendesa vana kuchikoro, tichibatsirana, ini ndoita majuti. Zvadaro mwana wangu uyoyo akatanga kupanduka, akati na handichada zvekuenda kuchechi, ndakuita zvemanjuzu. Ndikati ko zvemanjuzu zvei? Zvikanzi namundirambidze zvekuita. Akanga akuputiswa mabute, akumoneswa mbanje, achiitiswa zveizvozvo. Ari mwanasikana? Ari mwanasikana. Akanetsa, akapinda mumabhawa umu, akaita mbiri pacharehwa, hapana asingazvizivi. Akabva akaenda kwayo, vanhu vachiti mutsiurai kani, mutsiurei kani, mutsiurei. Ndakamutadza, ndakangonamata ndikati Mwari ndichamutsiurai, ndandikumutsiura. Ini ndinonamata chechi yenyenyedzi, ndimwana wokwaMitu, ndokwaitonamata kwaakabatwa, asi akaramba kunamata, akati handichada zvekunamata, ndakuda kuita zvandinoda. Aenda kubhawa kwana achiti mutsiurei kani, mutsiurei kani. Akaita mbiri pacharehwa, ndobva abva pachinja bhawa, bva enda repafour. Aenda pafour, haana kugara nguva, ndopakapondwa murume. Akapondwa mai manje pafour, iye akanga aripo, saka nditairwisana here nevanhu vakanga varipo. Iye akabva atemwa nedomba, vatemwa nerimwe dombo pamusana, adonha, bva awira pasi. Saka vamwe vanhu vakatoziva kuti akasatonhongwa anotofa, ndobva vangomutora, bva vamutora, bva vauya naye kunokumba. Ina handinogara kuseri uko, ndokwaigara. Zvadaro isa achitaudzana, hatina mangwanani tichigara panzvimbo imwe chete, achienda ikoko kwake kumanjuzu kwake ikoko nekungoma dzaienda ikoko. Zvadaro akabva anzi ndakuwanira murume. Akanzi ndakuwanira murume nani? Naivo mbuya ivavo vaiita zvemanjuzu chaizvo. Wokuna iye anga kuita zvemanjuzu? Saka aimuitisa, anoitisa zvemanjuzu uyu ndiye akati ndakuwanira murume, ari mugari wemuno muBudiriro. Saka iye anga kugara ikoko senzvimbo yake yaanodzidziswawo zvemanjuzu. Vaitoenda vachinoridza mangoma, vachienda kumaauti, vachienda kunokumbira vanhu. Saka neimwe nzira tinoti anga ave manjuzu, andi anga ave manjuzu, andidi? Zvadaro akabva atsvagirwa murume, zvikanzi inini mudzimu wangu inini ndowaita kuti uwane murume uyu. Saka ndobva aperekedzwa kuingoko, ndobva anopiwa murume ikoko. Murume ndobva anzi mukadzi uyu ndakuigira, ndini gogo wake. Alright, amai vanoitisa zvemanjuzu vakaita kuti mwana wenyu azive kuti ane manjuzu, vakati mudzimu uri pandiri ndiwo waita kuti iwewe uite manjuzu aya. Vachibva vamuperekedza kune imwe nzvimbo zvakare, vachibva vanomupa murume, zvikanzi kuti uwane murume uyu manjuzu aya aya ari pauri aya. Nemudzimu uri pavari ndowaita zvese izvi, ndobva anokandwawo. Ndana kuzviziva ina ndaenda hangu kuchechi kwangu kuchiweshe kumusangano. Ndikadzoka hana kumuona. Ndobva ndaenda futi kunhamo kwababa wangu kwaMurehwa kuguva ndikadzoka. Ndopandakaudzwa nemwana ke first born zvikanzi ah mama muruziva here kuti vane murume kuingoro. Ndanyarara. Makasungwa kutaurisa henyu mama. Ndanyarara. Uwo makatozoudzwa nemuzukuru mwana wemwana wenyu here kuti muri kuzviziva here kuti mama vave nemurume? Vagara kuingoro. Zvadaro ndinononga zvekubvisa kunononga kumapadhoku uko. Ndasangana nomumwe murume ndishamwari yeiko ndobva nditi ah amai ke amai ndikati ah ndikanzi oh munozviziva here kuti mwana wenyu tisi tinaye ndikati ah inini handisi kuzviziva ndikati hamatone mukwasha ndikati ho ndikati haana kutora murume wemunhu here zvikanzi haana zvikanzi ah murume uyo akatofirwa nemukadzi kare kare munotomuziva anonzi ndikati ho vakapesana kubva ipapo aingogumira ipapo inanga kumuona kusvikira arware ndakawanzirwa achichengetwa pamba paichengetwa ipapo ini handina kuzviziva ndichingonzwa nemagosipi kunzi ari kurwara ari kurwara serious kusvikira afe inini ndakatozoterwa chechi nezuro nemuroro wangu nemuroji wasisi wangu vakandiudza kuti asisi vapesana nemwana wavo hemuwagadzirisi ndasvika pano ndopandakaudzwa kunzi mwana wenyu ashaya tatya kuti tingakuudziri muri muri kuchechi saka nanhasi ndiri kurwadziwa inini ndiri kuda kutokumbira rubatsiro ndokuti mwoyo wangu uzorore izvozvo ivo baba vacho vari kuramba kuchemera mwana pano vari ikoko ikoko vakatopuhwa mari vachipuhwa magurosari pamusoro pemwana uyu nhasi ini ndiri kurwadziwa mwoyo wangu uri kurwadziwa ndiri kukumbira ruzhinji rwezimbabwe rundibatsire kuti ndoita sei ndozviriko here ndodiniwo inini mwana wangu aishandiswa nemunhu uyu ini ndirini ndakamubereka ndiri kurwadziwa hama dzangu vamuzimbabwe ndati mundibatsirewo ezvo mwana wangu akakanda kumuona akaiswa kupala handimuzive kuti akaiswa kupala kupi. Okay, neimwe nzira mama ndingati inini mwana uyu paanga achiita zvemanjuzu achigara naamai ava vachigara vese saizvozvo paakarwara kuti muzoziva kuti nhasi ashaika paakarwara makakwanisa kuziviswa here kuti mwana wenyu akurwara here? Handina kuudzwa. Ko iye mwana wacho akakuudza here kuti mama Haana ndakurwara? kana kumbondiudza. Hamuna akakuzivisai? Hapana kana. Ko amai vaimanjuzu vai vakakuzivisai here kuti Handina njuzu kana rangu rarwara? Handina, ndakatoudzwawo nemagosipi. Makatozoudzwa kuti magosipi. Saka izvezvi mazoudzwa nani kuti mwana wenyu afa? Ndakatozotorwa muroora wangu ari pano uyu. Eh. Akauya nemuroji wasisi wangu ndovakanditeera muchechi. Handiti ka? Vakati ndozvai vakazondiudzira pano ino vakandi Alright, nemwe nzira regai ndingati makasimba here muromo? Handiti ka? Nhai mama, imimi shoko kazhinji rinosvika Kwese hanzi rinofana sokutumwa kwese. semunhu ane mwana wake. Imimi pamakakwanisa kuti muzoudza mai ava kuti mwana wavo ari kunzi afa, makaita zvekupiwa shoko here kana kuti makangorinzwawo muromo? Akaita achibva kupi? Ishamwari. Ishamwari ya yatezvara. Kana muchiti shamwari yatezvara, baba vemwana, baba vemwana akashaika uyu, shamwari yavo, kureva kuti amai vemanjuzu havana kukwanisa kutumira shoko kuti mwana uyu afa, kana kuti murume waakapiwa wachona iye haana kukwanisa kuuya kuzotaura kuti chi mwana uyu afa. Shamwari yababa vemwana ndiyo yakazotaura. Shamwari yemwana yababa ava yaiti yazvipiwa na kureva kuti kwakafira mwana chaiko chaiko izvozvo hakusati kwabva shoko, handiti? Hakusati. Hakusati kwabva shoko. Kungonzwa gossip. Muri kungonzwa kuti gossip. Saka kana makaungana kudai so muri kuti makaunganira nhamo ipi? Inini ndotaura kuti ndakabva kumusha kwaMurehwa inini. Kwamukarakati. Ndataurwa foni kumazuva anai kunzi mwana muzukuru wangu hakusisina. Nani? Ndakaanzwa amai ndo wakatambira foni yakabva kwaMutoko. Kunazo dzangu kwaMutoko inini. Ndiye foni amai vakatambira foni. Amai vandiudza inini kuti anzi kera ashaya. Ndati kera ashaya airwara here? Aiwa, alright, iye hake hazvina basa, ndiye munhu atotaura nezvake pasiya munhu asingaiti, but ndiri kuzama kuti hama neshamwari dziri pana paka kuti tiri kuti tiri panhamo ichokwadi chekuti tanzwa kuti munhu ashaika waanogara naye waaitamba naye nepaari izvezvi pane ari kuziva here kuti mufi kana tikanzi izvo tiri kunanga pane mutumbi tikuenda papi? Hapana, nekuti baba vachona ndokwavariko vakaendwa Mwana uyu. nezuro. Baba vacho. Uyu ndiye mwana wani? Eh, Ndiye mwana womufi. Okay, nai mwana wakasimba here? Okay, neimwe nzira tinoti nematambudziko. Uri kunyatsoziva here kuti kurwara kwamama vaibatsirana naye, vaibatsirana namama vako vachirwara ndevapi, uyezve vakaenda kuchipatara kupi, vakazoshayikira kupi? Nokuti shoko kusvika kwaruta kuna nambuya riri kusvika hongu, but riri straight, zvekuti pamwe iwewe ndiwo ungave neruzivo wakati ukatungamira uchiti takuenda pakati, ungave neruzivo. Hauna chauri kuziva kuti mama vakafa, uri kuzviziva here? Saka zvauri kuziva zviri kwandi? Asi paaigarawo pazive pakaita uku. Unopaziva? Saka sei uchiti mama vakashayika? Shoko rakasvikawo sei kwauri kuti vakashayika? Nokuti vanhu kuunganaka inhamo, vanhu vese vanogara manext door vanenge vachiuya kuzokuta kuti chi kwaitika rufu, andika kuti kwaitike rufu, rufu rwacho runofanira kunge ruripo uchizivikanwa. Izvezvo vanhu vakati vanoda kuenda pane rufu, pane mutumbi nepaanga ari, vanoda kutotungamirira, asi kuna nambuya uku shoko riri kusvika richiti mwana afa, but ari papi, ko waanga anaye, vanoda kuziva. Iwe kana une umbo wokuti mama vakafa, pamwe ndiwo uchatotungamirira vabereki kuenda pachi panzvimbo panzvimbo pachona. Asi panodiwa chokwadi chokuti ndiani achatungamira kuziva kuti ndiye akamirira nhamo iyi. Ko pavairwara aienda navo kuchipatara ndiani? Pavaigara unopaziva here? Tongwari unopaziva here? Pavaigara unopaziva? Alright, iwo pauri kuti uri kuziva kuti mama vakashayika, akakupa shoko rekuti mama vakashayika ndiani? Kuti utaurisa kudai. Taurisa. Nezviro zvaitika ndandienda chikoro. Saka ndikunyora matepi. Saka ndandatopedza kunyora science ndopa ndakafonerwa nagogo vangu vanditi hello. Kana uchiti gogo wako uri kutaura vapi? Munin'ina wasekuru vangu mukadzi wacho yakandifonera. Sekuru baba vamai. Vandifonera vanditi uri right here? Ndati achi ndiri bho. Ndopakabva vatoroti chi ndopakabva vanditi zvenizvo a nematambudziko. Ndati a nematambudziko ari ivo vaisatozviziva because inini gogo vangu sekuru vangu vakandifonera kakawanda ndenyeredzeni ndaitokatakata foni, saka vaisa vanga vandizvozvo kana vapedza kuita ndokwanofonera vandataura. Saka gogo ava vaisazviziva kuti inini ndaisazvizivawo. Saka kureva kuti kwasekuru uku ndokune vanhu vari kuziva kuti munhu akashayika ndi? Asi ungasingazoita rukora here? Uyu namai vake vanga vasingagari pamwe chete? Vamai vanga kugara kumurume. Ko amai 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 venhingi ava, amai ve amai venhingi, amai ve ve vemanjuzu ava, zvakamira sei? Zvanzi munotenderedza kamera. Mwana ari kuchemerwa kupi? Takaungana pano, zvikanzi mwana tikutomuchemera kuimbi, ndokwatikutomuchemera chimwigiro ikoko, tikumufambira nhasi. Vanhu vakati hazviiti, asi mwana uyu panapa ndopapa pake here? Yaitimuchemere pano, ndopatakaungana. Vana zvanasabva vangu vaidaramo zvadaro, vakabva ti handisi kutsvaga bhasikoro, ndiri kuuya. Takazoropa tikavamira futi ipapo pambuya vaiva vaichengeta mwana uyoyo. Vabva vasiya muzukuru wavo pasaidi neshamwari yavo iyoyo, ivo vakanopinda vega tizi kuti vakanotaurira, vakatotora nguva huru varimo vachitaura nambuya vaiva, ndokuzoya kuno. Ina havana kundibata maoko, havana chakandudza nanhasi, hapana chandikutoziva. Iye zvino vari kufonerwa, vakadzima foni, havasi kutaura. Vakaendwa, kwakaendwa nezuro manheru vachida kunonzwa chokwadi, vachida kunonzwa pakafira mwana uyu. Tinzwe murume wacho taari kuti kuchii, taurai. Murume wacho akati zvese zvamataura tinoziva, makatosangana mangwana makuseni tofambira nyaya iyoyo, tienda papi, totangofambira nyaya iyoyo. Nhasi iyo ndikuona mukwasha wangu panapa haapo, aramba kuuya, asi mwana wake ashaya navazukuru wake. Izvezvi hatina chatichaziva kuti amira papi, tatopa dambudziko roti totangira papi kasi, but takutofunga kuti hapana zvatingafungi asi, but takangotumira kuti wachauya. Ati havauyi. Saka imimi sokuona kwenyu, imi makatozopiwa shoko, muri kuti nhamo iri panapa here kana kuti nhamo ine kwairi? Ini nhamo yandoziva ka panapa ndopamba pemukwasha wangu, ndopamba pemwana wacho paakaberekerwa pano. Kamba kanga kari hwanaka, ndopaakaberekerwa panapa kari kokutanga. Izvi vakazoextendawo kasi pekutanga ndokamba kwakupuwa stendi kavako. Ini chiuya panapa ndioda mukwasha wangu nemudzimai wake newana wake nemwana wake vachibva vachibva apa. Imba yangu ndeiyi. Saka imi muri kuti nhamo iri panapa? Nhamo iri panapa, ndopamba ndopamba wacho. Ko kana mukwasha wacho asingauyi panapa, kwaari hakuna nhamo iri? Kunoto nechoto kuri kutobikwa kwakatounganwa, kunoto nechoto sezvakatoitika panapa. Ivo baba vepanapa ndokwavati akumuhazika. Vakatopuhwa mukwasha akatoti baba vaitouya ndichivapa gurusari, ndichivapa mari. Ivo vamuchembere vacho vaichengeta munhu, hanzi ndakatovapa mwana akatovachengeta, hanzi ndaitovatengera. Saka ini ndikutaura inini kuti ndowauraya muzukuru wangu kuti iwo waone kuti munoida kuti achokwadi. Inini ndatoa chokwadi, inini ndechekuti wauraya muzukuru wangu. Nokuti mirai, ndikutaura ndobora nyarai, aiwa, mirai ndimbotaura inini. Mbonditeerera. Ndikuona, mirai ndimboteerera ininiwo. Tovhara here? Ndimboteerera. Tovhara here? Hamugari. Right, chigarai pasi, chigarai pasi baba. Imimi kana dai maiziva, mungadai muri muprofita kana n'anga, pese paairwara makaregere kuzotaura kuti ndaona zvakati. Nhasi muri kuti munhu auraya, hamutozivi chinhu. Ndokusaka mashevedzwa. Chero shoko rerufu chero matiita rokutoudzwawo, hamuna kumbogara mamborota kana kungofembera zvenyu. Saka nhasi zvamuri kutaura kuti nhingauraya munhu, muri kunyepa baba. Chikonzero hamuna chamaiziva, matoudzwa shoko. Saka shoko ratiri kutaura isusu nderekuti imimi munhu asiri kukuudza imimi ndiye muridzi wemwana. Tikazomubvunza, wanogona ngaine mashoko akewo. Handi muri kutaura yenyu mashoko, anogona kukuudzaiwo kuti inini handisi kuuya nemwana wangu nekuda kwezvakati. Saka isusu chatiri kutsvaga panapa ndechekuti varidzi vevana ndo vanotungamira navo. Kana tichitaura nyaya yevaridzi vevana, tiri kutaura murume nechi nemukadzi vakabereka chi vana. Imi munenge mutoriwo kumashure nekuti wenyu wamakabereka ndiye wamuri kuona uyu, asi wakazoberekawo ana baba vakewo vari kuti ndinaye kuno. Saka pana pachiri kuti inhamuka, chinhu chaida kuzivikanwa ndechekuti imimi sababa hamuite hasha naamai ava, motungamira kutsvaga kuti nhamo ita sei kuitira hama dzenyu idzi kuti dzikusiyei muri mega, dzoda kuchemawo nemi, dzigokasira kuziva kuti muri kuenda uko here kana kuti muri kuuya panapa. Mukwasha wenyu anga akaroora here? Anga akaroora. Saka mukwasha chai chaika hazvinetsi kuti musvike paari kamumubvunze kuti, "Nai mukwasha, kundauya kunhamo." Kana shoko rakasvika, kana risina kusvika, anogona kukuudzai kuti akuudzai izvozvo ndiya. Vanhu vanodaro. Saka nyaya apa ndeyekuti vanhu kuti muvabatsire kuti imimi ndiye motsvaga kuti mungasvika sei pane mwana wenyu, then mozosvika shoko kuti chii kuvanhu havazive kuti nhamo iriko. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, tiripo muHarare, handidi kapaBudiriro 2, panova ndo pane mwanasikana akasvika mukati mekushayika. Asi amai vari kuchema vachiti mwanasikana wangu kubva pakutanga ane zvimwe zvakamboitika zvekuti akambonetsa ari mukati mekupinda, ari mukati memafaro, akazivikanwa nekukurumbira wemezita rekumabhawa mamwe anozivikanwa kuti anga ari mukati mekufara. Iko zvino izvo vari kuti anga apiwa murume, asi anga ane shave rinonzi remanjuzu. Manjuzu tinomaziva, vamwe vanoshava mari, vamwe vanoshava vanhu. Kana taura nenyaya yemajuzu, tinotaura nezvakawanda zvichienderana kuti chii chiri kuitika. Asi pazuva ranhasi asvika pakufa, asi amai vari kuchema vachiti handisi kuziva kuti mwana wangu ari kupi, afira kupi. Muri ikoko kwamuri Zimbabwe, dai kuri kwenyu maita sei? Dai ari wenyu mwana maibatsirana sei? Tingabatsirawo sei mai aya? Mhuri yeZimbabwe, yatiri kuita pana palive streaming, hazvina basa kuti uri kupi. Vanhu vese vari kuona zviri kutoitika panapa. Kutaura kwatinoda kunwa, hazvina basa uri kuCanada, hazvina basa uri kuUK kana kupi, pasi rese riri kuona zviri kuita sei, zviri kuitika. Muri kwamuri ikoko, handizivi kuti mungabatsirika sei amai ava vagoziva kuti nhamo namatambudziko vozvitamba sei, nekuti havachemi voga. Vose vamuri kuona ava vanhu vanogara mukati menzvimbo inoyi vari kuzama kuchema, but vangagara here vasingazivi kuti panapa ndo pane nhamo kusvika rini? Ende vangaende here kumabasa vachiziva kuti paseri apo pane nhamo? Saka kusunungurwa kwamai ava kuti zvinhu zvavo zvifambe, kusunungura nharaunda yese yevari kuchema vari munomu. Ndofunga ndingangoti ndio mashoko. Handizivi kana pane vanoda kutaura, varipo here vanoda kutaurawo pamashoko pane vari panapa? Mashoko enyu ekupedzisira, mama, mungataura muchiti kudii pamusoro perufu rwemwana uyu? Taura kuti izvezvi amangange baba vevadzimukona vachada kutaura kuti zvamira sei. Uku kune rumwe rufu, uku kunotone choto kuri kutobikwa kwakatounganwa ndokwavari. Kunoku kune chimwe choto, vari kunzi ngatichive tiite chimwe chete tione kuviga mwana. Havachadaire manje foni, hatichazoti ndezvipi zviri kuitika. Enda kutongoona kuti vauda kutoviga mwana ikoko. Ini kana vati vari kuviga mwana kuingweni, handiendi. Vanongopedzisa basa sekutanga kwawakadita. Ini bva ndati kekupedzisira wabhozhongora chokwadi panapa. Inini hanzvadzi yangu iyi yakabereka mwana wekutanga akashaya, mukuzinzwa akabereka iye Kero wachona ndiye anga ari mwana wepanapa. Zvino Kero afa, ezvo haasina mwana. Hanzvadzi yangu panapa nemurume wake haasina mwana, saka wauraya Kero, saka kuti watora imba ine tendirei. Handisenze ikoko, handisenze ikoko. Ndachitaura chete, ndachitaura chete. Ngatisiyei pane kashu.